unoporeswa nhasi. Nhasi manheru ekuporeswa pazvirwere. Nhasi unopora nezita raJesu. Haufaniri kusimuka ipapo uchirwara. Unopora zvachose. Mwari akapedza dambudziko, harimuki zverwe chipiri. Mavanga aJesu aripo. Nokuti kupora kwako nhasi kuri mavanga aShe wedu Jesu. Rutivi rwake rune vanga, indava zvakaitirwa iwe.
Tinotenda nguva yatiri kuwana iyi yeshumiro yemanheru ano. Ngatitange inokunamata. Tose ngatikotamse misoro yedu titsinzinde tinamate. Tinokutendai Baba nenguva ino yamatipa, nguva yokuti tinzwe shoko renyu Baba. Tinokutendai neshumiro dzepasika dzamatipa. Shoko renyu Baba imbuva yedu. Shoko renyu Baba tiri kuridya muchitipakurira panguva ino yepasika. Tiropafadzei muponesi. Vose Baba vari kunzwa shoko iri muvazarure moyo yavo. Shoko renyu ribate basa mukati memiviri yavo, mubate basa mumweya yavo. Vasati vatendeuka, vasati vaberekwa kutsva, muvasunde nemweya wenyu mutsvene, vatendeuke, vatsvake kuberekwa kutsva. Ishe wangu vacheneswe, vaombekwe namasimba omweya mutsvene. Vose vanorwara vapore Baba, nezita raJesu Kristu anogara nokusingaperi. Amen. Tinofara kusangana nasi manheru panguva ino yemanheru tichiverenga shoko raMwari panguva yepasika. Haleluya. Tasiya Ishe Jesu masikati avaroverwa pamuchinjikwa. Kwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika ranga raroverwa pamuchinjikwa. Tamusiya Jesu aregedza mweya wake. Nyika ikadengenyeka, mabwiro akazaruka, chidzitiro chetemberi chikabvaruka kubva kumusoro kusvikira pasi. Nzvimbo tsvene yanga isingaonekwi nemunhu taiona yasara iri pamhene. Zvichireva kuti mumwe nomumwe ava netendero iko zvino kuzviswederera ega pachigaro chenyasha. Haleluya. Azviwanire nguva yokuti ataurirane nomuponesi. Haleluya. Hama dzinodikana, zvinofadza kuti hapana chinodzivirira kuti munhu ayanane nomuponesi. Haleluya. Taona masikati tataurirwa kuti vafundisi vabviswa pakati pako naJesu. Zita rashe ngaritendwe. Vaprista vabviswa pakati pako naJesu. Haleluya. Wave nemukana zvino hama yangu yekuswedera. Haleluya. Nemoyo wakaputsika, nemoyo unozvininipisa, unogona kusvika pachigaro chenyasha. Usvikoyanika mweya wako pamberi paMwari. Udurure mweya wako wose
pamberi pechigaro chenyasha. Kana uchida kuberekwa kutsva, yes, unogona kuberekwa kutsva. Kana uchitsvaka kucheneswa moyo, ropa raJesu rinokunatsa, rokuchenesa. Zita raShe ngaritendwe. Uye kana uchida masimbo emweya mutsvene, unowawana hama yangu. Tendero iripo. Hallelujah. Nokufa kwaShe wedu Jesu Kristu tazarurirwa mugwagwa, tazarurirwa nzira inosvika kuna Jesu. Mumwe nomumwe wedu ane kodzero rokuzvisvikira pana She wedu Jesu Kristu weNazareta. Hallelujah. Ngatizarurei rugwaro tipfuurire mberi neshumiro yemanheru ano. Hallelujah. Manheru ano tichatarisa patsamba yaJohane. Patsamba yaJohane ndipo patichaverenga nhasi. Tinzwe panapa zvakaitika Jesu aroverwa pamuchinjikwa. Zvino zvawaiva musi wokugadzirira Paseka, vaJudha vakakumbira kuna Pirato kuti makumbo avo avhunwe, vabviswe, kuti mitumbu irege kugara pamuchinjikwa neSabata, nokuti zuva iro reSabata raiva guru. Naizvozvo varwi vakauya vakavhuna makumbo okutanga nomumwe wakanga aroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naye. Hechi chikumbiro chamaJudha, nokuda kwekuti uyu musi uyu waiva wokugadzirira Paseka. Wakanga uri musi wechishanu manheru kuchigadzirirwa Paseka. Zvino nemutemo wavaJudha, zuva raifanira kuti ridoke kana kuti rivire paine vanhu vakarembera pamuchinjikwa. Saka kuti vavabvise pamuchinjikwa, vaifanira kuti vavabvise vafa. Inzwa hama, kuroverwa iko kuya pamuchinjikwa kwanga kusingaurayi munhu. Nenguva yavakavarovera, pakusvika panguva iyi vachirangana nezokubvuna mafupa avo, vanga vasati vafa. Asi rukwaro rwatitaurira kuti Ishe Jesu Kristu akaregedza mweya wake, achiti zvapera, ndobva aregedza mweya wake akafa. Taverenga rugwaro masikati pataurirwa neshoko raMwari kuti akafa. Hama inodikanwa, Jesu Kristu weNazareta, rangarira kuti igwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Yongu ndiye Paseka. Hallelujah. Ndiye Paseka yakatibayirwa isu. Amen. Saka zvariri gwayana raMwari, zvariri gwayana rePasika. Mutemo wePasika unoti hapafaniri kuti paguke kana kuti padamburwe pfupa rimwe chete raJesu. Murayiro wakabuda uchibva kuna Mwari nomuna Mozisi uchirayira kuti havaifanira kuti vatyore mapfupa emakondobwe aya avakabaya kunyika yeEgypt. Nepanapa echi chishamiso ichi, varwi nevaprista vakuru varangana kuti ngavavhunwe mapfupa avo. Vakasimuka vakatora zvombo zvokuita izvozvo. Verse 32. Naizvozvo varwi vakauya vakavhuna makumbo okutanga nomumwe wakanga aroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naye. Verse 33. Bata mashoko awa. Asi vakati vachisvika kuna Jesu, vachiona kuti watofa hake, havana kuvhuna makumbo ake. Asi mumwe murwi wakabaya rutivi rwake nepfumo. Pakarepo ropa nemvura zvikabuda. Hallelujah. Gwayana raMwari, mutemo wanga uchiti harifaniri kuti rivhunwe pfupa racho. Zviverenge izvi pana Exodus chapter 12 verse 46. Manyira ipapo hama inodikanwa. Exodus chapter 12
verse 46. Hallelujah. Verse 46, tasvika. Inofanira kudyirwa mumba mumwe. Haufaniri kutora imwe nyama ukaenda nayo kunze kweimba. Uye musavhuna fupa raro. Hallelujah. Gwayana raMwari harifaniri kuvhuniwa pfupa. Wona zviri kuitika pamuchinjikwa apa. Chapter 19 verse 32 pana Johani tiverenge zvekare. Naizvozvo varwi vakauya vakavhuna makumbo okutanga nomumwe wakanga aroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naye. Verse 33. Asi vakati vachisvika kuna Jesu, vachiona kuti watofa hake, havana kuvhuna makumbo ake, zita raShe ngaritendwe. Asi mumwe murwi wakabaya rutivi rwake nepfumo, pakarepo ropa nemvura zvikabuda. Fupa raJesu harina kuvhuniwa. Varwi ava vane experience yebasa ravo irori vaivhuna mafupa mani, vachirova nenyundo here kana kuti nematemo here, vachida kuti vapedzise vanhu ava vafe makororo aya, rimwe kurudyi rimwe kuruboshwe. Hoho, vakatanga nokutanga vakaita saizvozvo, vakatevera wechipiri vakaita saizvozvo. Asi vachisvika pana Jesu vakakandira mafumo pasi, vakati atofa uyu, hongu igwayana raMwari. Vachidaro, vachidududza, vachidaro, vachiisa mafumo pasi netsvimbo nematemo. Ipapo kwaizadzisika rugwaro urwu rwataverenga. Zita raShe ngaritendwe. Jesu igwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika, hafaniri kugurwa mapfupa ake. Haleluya. Unoona chishamiso ichi? Magwaro ari kuzadzisika pana She wedu Jesu Kristu. Zviro kwazvo Jesu Kristu igwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Ya, haleluya. Ipaseka iyi, haleluya. Ipaseka igwayana rine ropa rine mashura. Ropa raJesu zvarateurwa kudai rinobvisa zvivi zvenyika. Munhu akarizodza mumwoyo make, rikazodzwa mumurume, rizodzwe mumukadzi, rizodzwe mumwoyo wejaya, rizodzwe mumwoyo wemusikana, hanobuda muEjipita yechitema. Haleluya. Ropa raJesu rine simba, hama inodikanwa. Rinokunatsa, rikugezese, rikushambidze, zvivi zvako zvose zvipere. Haleluya. Ipapo kunouya uchapupu unoti fara, zvivi zvako zvaregererwa. Haleluya. Zita rako ronyorwa mubhuku youpenyu. Simba reropa raJesu weNazareta. Fupa rake harina kugurwa, fupa rake harina kutyorwa. Vakati vachisvika kwaari vakaona kuti watofa hake. Mumwe murwi ndokutora pfumo akamubaya parutivi, pakarepo pakabuda mvura neropa. Verse 35. Uyo wakaona ndiye wakapupura, uye kupupura kwake ndokwazvokwadi. Iye unoziva kuti unoreva zviro kwazvo kuti nemiwo mutende. Haleluya. Nokuti izvozvo zvakaitwa kuti rugwaro ruitike runoti fupa rake haringavhunwi. Norumwe rugwarozve runoti vachatarira uyo wavakabvovora. Vakamubvovora nepfupa parutivi, pakabuda mvura neropa zvinoshambidza zvivi zvevanhu. Haleluya. Pakazaruka ipapo, yes, pfumo ranga riine nzeve, vakati vachiripinza parutivi rwake, soja riya rikadhonza nesimba, pakavhurika ipapo, pakabuda mvura neropa zvinoshambidza mweya wevanhu. Haleluya. Nasi ropa iroro nemvura iyoyo ingakunatsa, hama inodikanwa. Tarira Jesu pamuchinjikwa, tarira muponesi uponeswe.
tarira uyu unobvisa zvivi zvenyika, nezvako zvivi zvibviswe nhasi. Shumiro iti ichipera iyi, watove mwana waMwari. Nhasi uende unorara mumagumbezi, watove mwana waMwari. Heri ropa raJesu rinobvisa zvivi zvenyika. Hallelujah. Shambidzwa nhasi. Glory to God. Shambidzwa muropa raJesu Kristu. Shambidzwa muropa regwayana. Unoda kusunungurwa here? Pinda muropa raJesu. Hallelujah. Riripo simba muropa regwayana. Riripo simba muropa rashe wedu Jesu Kristu. Hallelujah. Nasi manheru unotenda kubasa iri romuchinjikwa iri, uchawana kanganiro yezvivi. Hallelujah. Ibasa guru rakaitika, gwayana raMwari richizadzisa magwaro. Akataura Kristu kuti mwanakomana womunhu uchafamba sezvazvakanyorwa mumagwaro pamusoro pake. Haya magwaro ari kuzadzisika. Zita raShe ngaritendwe. Zvaraive sabata, zuva rokugadzirira sabata, zuva rokugadzirira Paseka, hatinzwei zvakatora nzvimbo. Pana Johane chapter 19 verse 38 to 42. Kuvigwa kwa Jesu. Shure kwa izvozvo, Josefa weArimatia waiva mudzidzi waJesu, asi chinyararire nokutya vaJudha, wakakumbira kuna Pirato kuti abvise mutumbu waJesu. Pirato akamutendera. Ipapo akauya akabvisa mutumbu wake. NaNikodhimovo, iye wakambouya kwaari pakutanga usiku, wakauya aine mura nearosi zvakavhenganiswa mapaundi anenge 100. Ipapo vakatora mutumbu waJesu vakauputira nemicheka pamwe chete nezvinonhuhwira, sezvinoita vaJudha pakuviga kwavo. Panzvimbo iyo paakaroverwa pamuchinjikwa pakanga pano munda. Mumunda imomo maiva nobwiro hutsva, makanga musina kumboiswa munhu. Zvino vakaisa Jesu ipapo, zvawakanga uri musi wokugadzirira kwavaJudha, nokuti bwiro hwakanga huri pedyo. Hallelujah. Hawa mavigirwe aJesu. Hana kuvigwa paine mhomo yevanhu. Akavigwa naJosefa weArimatia naNikodhimasi. Varume ava vaviri ndo vakaviga muponesi. Nikodhimasi akauyawo. Uya mukuru wevaJudha akasvika kuna Jesu usiku achibvunza pamusoro penyaya yokuberekwa kutsva. Jesu akamutsanangurira. Hallelujah. Angaina Joseph weArimatia, uyu waiva mudzidzi waJesu, asi chinyararire nokutya vaJudha. Asi tinomuona achisvika apa achikumbira mutumbi waJesu kuti auvige. Hama inodikanwa, Ishe hana kuvigwa nevanhu vakawanda. Varume vaviri chete ava. Wona mani vachitambura kudzikisa mutumbi waShe. Havana kubatsirwa nemasoja, kwete, vakazvidzikisira vari vaviri. Vakamumonera nemachira, vasina kunyatsoita basa rakakwana. Ndobva vamuviga mubwiro hutsva waJosefa weArimatia. Umo mubwiromo manga musati mavata mutumbi womunhu imomo. Vakamuchengeta imomo, vachitiza nguva dzokurindira sabata, nguva dzokutanga kwesabata, zvaaive manheru emusi weFriday. Wona hama yangu, vakaita nyasha nerunzwira rokuviga muponesi. Hama, Kristu Jesu wakauya panyika, akapfeka nyama sekunge munhu, asi ari mwanakomana waMwari. Hama inodikanwa, pane ruponeso apa.
rwakavanda mukati menyama inonzi Jesu. Manga makatakura ropa rinoshambidza zvivi zvevanhu. Zita raShe ngaritendwe. Ukatenda kuropa iri, nhasi manheru unoberekwa kutsva. Zvaauya Jesu, zvaafa kudai, ruponeso rwako ruriposo. Kana uchitenda, nhasi manheru unoshambidzwa zvivi zvako, unoberekwa kutsva neropa raJesu irori. Haleluya. Ropa raJesu rakazvimisira izvozvo, riri redhi, harisati rabhuruvara, hariperi simba. Ukaritenda rinokunatsa matsvina ose. Hama inodikanwa, tiri kutaura nezvesununguko, tiri kutaura nezvokubuda muzvivi, kubuda muusungwa, kubuda mukati metorongo redhiabhorosi. Ukatenda kuropa raJesu weNazareti, unobuda nhasi. Jesu wafa, afira vanhu vose. Gwayana raMwari rafa, rabayirwa vanhu vose. Paseka yabayiwa, idyai paseka, mubude. Haleluya. Tose nhasi manheru ngatitarisei Jesu. Ngatidyei paseka. Mumwe nomumwe ngaidye paseka. Ukadya paseka unobuda mukutambura, ukadya paseka unobuda muzvivi. Haleluya. Izuva resununguko, hama dzinodikanwa, Jesu watofa pamuchinjikwa, ropa rateurwa. Yes, takaporeswa namavanga ake, which means kupora kwamuviri unopora nhasi. Zvivi zvinoregererwa nokuti ropa ratoteurwa ka. Jesu Kristu mwanakomana waMwari watorembera pamuchinjikwa. Wouno zvino tamuona vachimuviga apa. Aiswa mubwiro sekunge munhu, asi Magwaro anotitaurira kuti Jesu Kristu uyu mwanakomana waMwari. Haleluya. Ane simba rokuisa upenyu hwake pasi, ane simba futi rekutora zvekare. Zita raShe ngaritendwe. Haleluya. Muponesi aripo, mudzikinuri aripo, nhasi tinomusiya rere mubwiro. Haleluya. Sekunge zvapera, hazvisati. Haleluya. Tichipfuurira mberi nePaseka, tichanzwa zvinoshamisa nomuponesi wedu Jesu Kristu weNazareta. Zita raShe ngaritendwe. Ona shamwari ari kuvigwa umu, mavoko ake ane mavanga shamwari, makumbo ake ane mavanga, rutivi rwake rune vanga. Indaba zvakaitirwa iwe. Nhasi manheru inguva yokupora. Haleluya. Nhasi manheru yokuporeswa pazvirwere. Takaporeswa namavanga ake. Haleluya. Wona hama yangu, wona muviri wake wakazara mavanga. Wona mamwe 5 awa, 2 mumaoko, 2 mumakumbo, ne1 parutivi. Ose aya ndeyokupora kwako. Nhasi unopora nezita raJesu. Haufaniri kubva panapa, haufaniri kubva pacheya iyoyo uchirwara, haufaniri kubva pasofa iyoyo uchirwara, haufaniri kusimuka ipapo uchirwara. Mavanga aJesu aripo. Nhasi manheru kuporeswa, kuporeswa pazvirwere chaizvo. Unopora zvachose. Mwari akapedza dambudziko, harimukizve rwechipiri. Nhasi manheru tenda kuropa raJesu, tenda mavanga aJesu awa, uone chishamiso. Ropa raJesu rinodzikinura, ropa raJesu rinoponesa. Haleluya. Ropa raJesu rinonatsa matsvina ose, nokuti igwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Unoda kupora here? Tenda kumavanga aShe wedu Jesu. Takaporeswa namavanga ake. Unoda kuberekwa kutsva here? Tenda kuropa raJesu. Nhasi manheru zvivi zvako zvinodzimwa neropa raJesu. Yes, uchamira semunhu asati ambotadza, zita rako rinyorwe mubhuku youpenyu. Haleluya. Manheru enyasha, manheru iwayaya ndeyekuti uwane nyasha dzinobva muropa raShe Jesu. Wona ukatenda rinokushambidza. Ucharara nhasi wagezwa neropa raJesu weNazareta. Yes, waporeswa namavanga ake, nokuti kupora kwako nhasi kuri mavanga aShe wedu Jesu. Tenda uchaona chishamiso nhasi. Tenda shoko irori.
tora shoko irori, uchaitirwa sepawatenda napo. Haleluya. Mwari uri kudaidza nhasi, vose vanorwara tarisa mavanga aya, vose vane zvirwere tarisai mavanga aya, vose vane marwadzi tarisai mavanga aya pana Jesu pamuchinjikwa. Munopora nhasi, unoporeswa nhasi. Jesu Kristu akaroverwa nekuda kwemhaka iyoyo, anzi takaporeswa namavanga ake. Ndo zvinotaura shoko rake. Zvatakaporeswa namavanga ake, chasara chete kutenda. Hama yangu, tenda. Ukatenda nhasi, unopora nhasi. Nhasi ucharara hope dzawanga usingachagoni kurara, nokuti watarisa mavanga aJesu, ukatenda basa romuchinjikwa. Haleluya. Heri shoko raMwari, hezvi zvataurwa nemweya waMwari. Unoti kudini nazvo? Tenda ururamisirwe, tenda uponeswe, tenda uporeswe. Yes, nezvivi zvako ukatarisa ropa raJesu, uritende ropa raJesu, richakushambidza moyo wako, uchachena. Yesu uchava wakachena nekuda kwokuti watenda kuropa rinochenesa. Haleluya. Zita raShe ngaritendwe. Tinomutenda Mwari. Hama inodikanwa, nhasi manheru hokuno kupora kwako, horuno ruponeso rwako, tora nokutenda, tora nomoyo, gamuchira nokutenda, zvinoitika kwauri sepawatenda napo. Zita raShe ngaritendwe. Tichipedza shumiro kudai, hama yangu, watenda here? Watenda here? Unoda kuti ubude pano nechirwere chako? Kwete, ramba kuti unorara nhasi uine chirwere. Ngazvipore nhasi nezita raJesu weNazareta. Usaenda nhasi kumagumbezi uine zvitema. Pfugama unamate, kumbira Jesu akukanganwire zvitema zvako. Mwari akuropafadze. Mwari akuropafadzei mose imi manzwa shoko raMwari. Mwari akuitirei sezvamatenda napo. Hakuna shoko raMwari richashayiwa simba. Haleluya. Kana uchitenda, zvose zvinobvira kune unotenda. Haleluya. Mwari ngaakuropafadzei. Ngatinamatei tose. Tikapedza munamato uyu, tifugame, titende Mwari neshumiro iyoyi. Tinokutendai Baba, hava vanhu venyu muponesi vauya. Jehovha, vanzwa shoko renyu, vatenda zvamataura, zvamatipa nhasi manheru ndizvozvi Baba. Tinotenda shoko renyu, taporeswa namavanga aJesu. Vanotarisa kwaari vasina kuberekwa kutsva, munovaponesa Baba. Vanotarisa kwaari vaine zvivi zvinoshambidzwa, Ishe Jesu. Ndatenda Baba, zvaitwa. Tiitirei Baba nhasi manheru, mumwe nomumwe anotenda achifugama Baba, muitirei sepaatenda napo. Ndatenda Baba, kuda kwenyu kuitwe. Takumbira nezita raJesu Kristu anogara nokusingaperi. Amen. Ngatinamatei.